Hi guys, welcome to our channel TFA Files TV. We are back again with latest gossip nyaya dziri kutenderera pasocial media. Passion Java onyomba Winky D anyora pafacebook pake akati siyanai nesu, Winky wacho ngabhadharise 35 US tione kuti vanhu vanopinda vangani, kana 20 chaivo people havambofi vakapinda. Akataura zvinyadzi asi vanhu vakawanda vanga vachidedzera kuti newe uchimazvionera mega kuti atuka vanhu akati chii. Asi vamwe vanhu vati as for me I will give Winky D all of my pay. Vamwe vakati Winky D unomuda asi hakudi, hana basa newe. Vamwe vakadedzera kuti isusu Winky D nyange akati ari kuda $100 kwake tinopinda chete nyange zvikaita sei. Aripo mumwe anyora kuti wakutambira kwakadzika panganai. Never trust the depth of the river with both feet, you will sink. You are a small boy to Winky D. Ndozvataurwa nemumwe munhu adedzera kuti adzikama iwe uri mudiki kuna Winky D. Vamwe vakati unorwadziwa naWinky D iwewe. Mumwe akati there is no pastor like this one. Mumwe akati this is not kids game, iwe panganai dzikama netungoma twako. Mumwe akauya akanyora kuti Winky D is a man of his words, aitiswe nemuroora wekuAmerica. Vamwe vakati why are you always fighting with people vasina basa newe? So people vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vati Winky is the real gaffa kwete iwewe gwavha. Mumwe akati Winky has no time nemapenzi akaita sei. Mumwe akati leave Winky D alone. Vamwe vati the violence is too much. Vamwe vati iwewe nyange ukaita one news hatimbofi takapinda kwako. Vamwe vakati not touch Winky D. Vamwe vakati not touch Winky D is anointed. Vamwe vakadedzera kuti zigots. Vamwe vakati the biggest pain you will ever get is when Winky sees this post and remains silent. Ndozvataurwa nevanhu. Vamwe vadedzera kuti iwe ita yako pati naWinky D aita yake pati tione kuti vanhu vanoenda kupi. Vamwe vadedzera saka Winky D muhombe wakutomukompeya na Rick Ross. Ndonyaya iripo guys. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. Thank you so much.